Tiri kusangana zvakare muchirongwa Twice a Mother. Zita rangu ndinonzi Stella Muhosha. Muchirongwa chino tinotarisa matambudziko anosanganikwa nawo nanaamai vari kuchengeta vana vanorarama nehurema. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana amai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Tinoda kutenda rubatsiro rwese ruri kupiwa vamwe vatakaunza mukati mechirongwa chino ichi. Nhasi uno tiri kuKambuzuma, tina mai varufaro. Makadini mama? Tiripo hedu, makadiwo. Tiripo hedu. Mai Rufaro, mungatiudze kuti mimi mune vana vangani, mune makore mangani? Ini ndine vana vaviri, vanova Rufaro naRuvarashi. Ndine makore 38. Pavana venyu ava mati muna Ruvarashi naRufaro, mwana ari kurarama nehurema ane makore mangani uye ndewechingani? Mwana ari kurarama nehurema ndewechipiri. Ane 8 years. Ndiye Rufaro. Mungatitsanangurire mai Rufaro kuti Rufaro makamusununguka achirarama nehurema here kana kuti zvinhu zvakazouya? Kana kuri kuti zvinhu zvakazouya, makazoziva sei kuti mwana wangu ari kurarama nehurema? Rufaro panaka musununguka haana kuchema. Panaka musununguka patsaiswa kuchipatara, vaiswa kunesari, zvatabuda munesari muya, mwana hapana chachikonzero choti mwana akaremara kana tasai vanaundiudza. Taakumba mwana ikura zvakanaka kubva pa3 months ichienda mberi. Tasvika mu8 months ndo pandakaona kuti mwana akugara asati akugara ari kunonoka kuita zvinhu zvake. Pandakaenda kukiriniki ndo pandakazonzi mai madumbu na doctor. Panaenda kwadhokta, pandaona dhokta panditi amai endai kuHarare hospital. Wabva vanonyorera kuti endai kuHarare hospital unonzi kuCRU, ndokwamunoenda nemwana anoonekwa ikoko. KuCRU ndiko kwandakazonzwa zvese kuti mwana akaremara. Vachikutsanangurirai vakati urema huri pana Rufaro hwakamira sei? Vaiti urema hwake hakwanisi kugara, kufamba nekutaura, asi zvainzi tokwanisa kubatidza nekuitwa maexercise. Zvimwe anozokwanisa kuita but zvinhu zvake zvinogona kuita asi zvinoti nonokei. Tiri kuona isusu kutaura kwamaita mati zvoni Rufaro ndewechipiri, Ruvarashi ndiye akanga ari wekutanga. Mabereka emimi Ruvarashi mitezo yake tingati yange yakaringana achiita zvese. Kwazouya Rufaro ava kunzi ari kurarama nehurema. Baba vakasvikamuchira sei? Vehukama vakasvikamuchira sei? Pandakasununguka Rufaro, vehukama tisikazozive mukati memwoyo memunhu, but vakaedza kugamuchira. But inini ndatovhiringika kuti ndashaya kuti ndodii. Vakagamuchira vatanga kundinyaradza, kundibatsiridza nezvese, but nemurume usingazozive pfungwa dzake kuti aifunge kuti ndizvo zvakaita mwana, aingondinyaradzawo, akagamuchira ake. But kufamba nenguva kumberi uko akazongoenda, haana kutaura kuti zvakamira zvakaita sei. Tinoona isusu kuti panoita mwana urwere vanhu vanotsvaga zvakasiyana siyana. Vamwe kuti kana zvekuchipatara zvisiri kushanda, rega timboedza zvimwe. Vamwe vanoenda kunonamatirwa, vamwe vanotsvaga zvakawanda wanda. Imimi mwana maziya kuti mwana ane urwere hwaainawo mune here wekuti munoti takamboenda tichiedza kurapisa mwana? Chokwadi kufamba takafamba. Takafamba pese, hakuna kwandikati ndikasiya. Takafamba mapostori, takafamba. Hazvina kuchinja pamwana? Hazvina. Munhu kana ungori wega uri kumba uchiona kuti mwana wangu akadai sodzi, munguva zvinokuremera kutanga kuzvibvunza mibvunzo yakasiyana siyana kuti chii chakakanganisika pamwana. Mune here vamwe vamakazoonawo imimi? Tanzwa muchiti mimi makambonzi endai kuCRU, kuHarare hospital. Maendako pane here pekuti munoti ndakasangana nevamwe vanewo dambudziko rine mwana wangu zvekuti ndakabva ndaziva kuti aiwa handisi ndega, uye hakuzika kuti zvimwe zvandaifungira kuti zvichida mwana wangu adai so? Kuchipatara ikoko pandakazoona vamwe vana vakaita saRufaro, ndakabva ndangoti Rufaro anenge atori right, because mwana waiti ukangomusiya muvhe haite se ane 18 years, haamuvhe paangori ndipapo,
pandakatozongozvigamuchira ndikati wangu mwana atori right. Ngatidzokerei mashure mamataura kuti baba mazuva ekutanga vaikunyaradzai asi vakazongoenda. Munorevei kana muchiti vakazongoenda? Kuzongoenda kwavakaita vaishandira kunze. Vabva vangoti ndakudzokera kunze kwandaishanda. Tikatovaperekedza zvakanaka vakabva vaenda. Nekwavanenge vari ikoko ndisingazivi kuti vakazofunga pfungwa dzipi vakabva vatora mumwe mukadzi izvo vatone mumwana ari ikoko kunzeko. Vatora mumwe mukadzi vane mwana vatone imwe mhuri kunze. Kamuchiti kunze mukuru vati kunze kwenyika ndokwavari kushandira. Ko kunoku vasiya mhandara mbiri. Vane here zvavanoita pakubetseredza pakukudza vana? Tinoziva kuti kana mwana achikura zvizhinji zvinodiwa nemwana. Kuchikoro zvekupfeka zvekudya vari kubatsira here? Pavana ava kunyanya Rufaro handiri kunyeberai, hapana. Kuna Rufaro hapana, asi kune mukuru ndikati kuti mwana dachaka chekuchikoro vanombobvisa zvavo, but kubvisa kwacho unozoona kuti munhu arongoti ngandingobvisawo kune mwana wacho. Ndingangodza kuti zvimwe kuno zvakandiomera ikokoko, saka ndiringoona kuti zvakatooma. Ko kungobvunza kuti mwana ari sei? Mataura imimi muchiti mwana akanzi anoda ma-exercises. Maienda naye here? Makaona shanduko here? Kuenda ndaienda naye pama-exercise. Anga akaitawo semwana kuzoti ukangomusiya pari papa wepedza basa rako asina kumuva. But nema-exercise kwandaenda ine zvaanokwanisa kurula anoenda. Chero pakudya chaipo anga asinganyatsoudya chikafu chichimedzeka. But izvezvi akunyatsoudya zvakanaka akukwanisa kumedza. Ndakubvunza kuti baba vanombobvunza here? Tinoziva kuti kunyange umwe munhu wasiyana nemudzimai, asi une paunobvunza kuti ari sei mwana? Pane here zvandingakwanise kubatsiridza nazvo? Vanombomubvunza here? Ngatiti imai haisi kuuya here kuedza kubatsira mwana, asi kungobvunza kuti varatidze kuti vanozivawo kuti vane mwana ari kurarama neurema. Kubvunza vanobvunza kuti mwana ari sei? Vanobvunza. Anoenda kuchikoro here? Mati 8 years. Pa8 years mwana ari kuenda kuchikoro here? Pa8 years ezvinezve mune kudheke senda kwaanoenda. Ndakamutsvagira kwaanoenda. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi unowu tina mai Ruvarashe, asi vane mwana womusikana mudiki anonzi Rufaro, uyo ari kurarama neurema. Tichitaura namai Ruvarashe vati mazuva ekutanga baba vakaita kunge vazvigamuchira, asi nekufamba kwenguva vakazenda kuenda kwavakaita nekuti vanoshandira kunze kwenyika, vakabva vaenda kwakutozonzwa kuti vane imwe mhuri. Tinoziva isusu kuti kana mai vaine mutoro uyu unokwanisa kureruka kana pakava nevanobatsiridza. Muchikamu chinoteera ngatinzwei kuti pane here vamwe vari kuvabatsira mukurera kwavari kuita Rufaro, uyo ari kurarama neurema aine makore masere. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinoteerera. Step into the People's Own Savings Bank and experience world-class banking. We are a financial powerhouse that has stood the test of time. For over a century, we have championed financial inclusion in Zimbabwe. Our innovative products and services include transactional accounts, savings accounts, mortgage finance, personal loans, express loans, microfinance, corporate banking facilities, investment banking, SME banking, agribusiness banking, esteemed private banking, international banking, and international money transfers. We cater for the unique banking requirements of ordinary people, kids, youth, pensioners, salaried individuals, farmers, the informal sector, SMEs, clubs, churches, and large companies. Our bank has a wide branch agent and merchant network, complemented by robust digital platforms such as mobile banking, internet banking, mobile app, and POS to give our customers convenience and a better banking experience. A proudly low-cost homegrown bank with a deep heritage in financial matters. We have evolved over time. We understand your needs, and we remain geared to serve you. Because the People's Own Savings Bank is for all walks of life. POSB. Simply possible. POSB is a member of the Deposit Protection Scheme. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Tinoona isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa
kana mai vava kuchengeta mwana anorarama neurema. Ana amai ava vanosangana nematambudziko akawanda akasiyana-siyana. Mamwe acho ekuti isusu tikabatsirana tinokwanisa kurerutsa mitoro iyi. Nasi uno tiri kukambosuma tina amai varufaro. Rufaro mwanasikana ane makore masere ari kurarama neurema. Mai Rufaro, tisati taenda kumbononwira mvura, mataura pamusoro pekuti baba vakushandira kunze uye makatozonzwa kuti vane imwe mhuri. Kove hukama tinoziva kuti isusu vanhu kana mabatanidzwa maita mhuri, hama dzinenge dziripo masiyiwa imimi mune vana vaviri, umwe ari kurarama neurema. Vehukama vari kuzvitora sei? Vane here pekuti mimi mungati dzimwe nguva vanombondirerutsirawo? Tichitaura kune vanhu hukama, kuti hukama kwangu inini vanombondibatsira, vanombomira neni. Pana asisi vangu namama vanombondibatsira, ndikoti ndivano vanondibatsira tisani matambudziko. Mukurera mwana matambudziko anosiyana-siyana. Mwana anokwanisa kufuma achirwara, mwana anenge achida zvakawanda-wanda. Kana takutarisa vanorarama neurema, tinoona isu kuti zvizhinji zvavanenge vachida kuitirwa. Zvimwe zvekuti mai ndimi munee muchiita zvese. Pakurera kwamuri kuita mwana, pane here zvekuti munoti inini izvizvi zvinorema nekuda kwekuti Rufaro ari kurarama neurema? Zviripo zvanototi zvinorema, sekuti akarwara semwana asingatauri, hauzizivi kuti mwana chii nepapi. Parikura unongonzwa mwana ungochema, ndipo panonyanya kundiremera ipapo. Zvoti akarwara hauzozivi, hatombozivi, ndena angoti hamene kuti chii chiri kumunitsa. Tanzwa muchitaura kuti mai nasisi venyu vanokubatsirai zvakanyanya. Ko kuhama dzana baba vevana venyu mimi, taona baba vasuduruka vaenda vaita imwe mhuri. Kowo hama varipo here pakubatsirai kurera kwamuri kuita vana? Aripo angatibatsire mutwini wavo bamuni, ndiye angatobatsira. Vanombomira vachibatsira, kana vanazvo vanombobatsira. Ndo vega vandikati kusaidhi randakarorwa ndo vanotobatsira. Kove vemunharaunda tinoziva isusu kuti zvinonzi mwana ndewe community. Vanhu pavanouya vakati makorokoto, tinodaira tichiti ndeedu tese. Vemunharaunda zvichida vana vadiki kana ivo vanhu vakuru vanogamuchira sei urema huna Rufaro? Semazuva ndakatanga kuyazogara kuno zvairema, zvoti vaiti ukabuda nimwana pamhezi kutarisa kuti kuchiko chamakabata ichi. Asi ezvinezvi vanhu vajaira, vamwe vanogona kutoti tipei kuno tinotamba naye, tipei kuno ndende naye, tongovapa kuenda naye. Asi izvo vanhu vajaira izvinezvi, vanotora variko vanototora kuenda naye. Rufaro matsanangura kuti iye zvinezvi akumove on. Ndezvipi zvimwe zvemunoti mwana uyu pa8 years mwana aikwanisa kunge achidai kana kuti ingadai arumuka mune izvi nezvizvi? Ndezvipi zvamuchiri kungoitira Rufaro iko zvino izvi? Nezvi handinochiri kuitira Rufaro, kumudyisa ndomudyisa, kumuchinja ndomuchinja, nakwanisa kuenda ega kutoilet. Mvura chaiyo hakwanisa kutaura kuti ndinoda mvura, totoziva kuti ndezvi pana yanyotai nakumupa mvura, tokati zvese ndinotomubatsira. Zvichireva kuti muri kuti mimi Rufaro anopfeka mitambo, madiapers? Anopfeka madiapers. Ndeapi mamwe matambudziko amuri kusangana nawo? Mataura kuti mimi munopfekedza madiapers, muri kudyisa, munogezesa. Tinonzwa vamwe vachiti nekuda kwekuti ndinoramba ndichisumudza, dzimwe nguva miri yangu yakurwadza. Imimiwo mune dambudziko ramuinaro here nekuda kwekuti munoitira Rufaro zvose? Pakumubereka chesi mamupisa makurwadza nekubereka. Dzimwe nguva kumvura ndotoenda ndakamubereka, anogona kuramba pasi, ndotoenda ndakamubereka kumvura, ndotsiga mugomo ndakamubereka. Saka chesi mimi makutorwadza. Ngationei isusu zuva renyu rinotanga nguvai uye chii nechii chamunoita imimi? Iko zvino izvi mune here zvinhu zvamunoita zvekuti zvinokupaiwo masenzi ekuti mukwanise kutenga
mataura nyaya yemadhaipasi, kutenga madhaipasi yokuti mupfekedze mwana, zvichida pamwe nesipo nezvekudya zvevanhu. Inini zuva rangu ndinomuka na5 every day, ndinomuka na5 dzekuseni. Ndamuka ne vanhu vandiroitira majuti, ndinomuka na5 dzekuseni. Dzimwe nguva ndotanga ndanochera mvura, asi dzimwe nguva ndikaona mukana ndorara ndachera mvura, ndoitira vanhu majuti. Ndapedza kuitira vanhu majuti, kune kubasa kwandakawanawo ndiko kucreshi kunodzidza iye Rufaro, ndokwaanonga ari. Anoti watinoswera tiriwo vakatoti pavakandidedza vakati tiri kubatsirwa. Saka ndati unokwanisa, ndikati ndokwanisa, asi vanondipawo kambhadharo kashoma kokuti ndibatsirikewo nemwana. Kana muchiti imimi ndinoenda kunochera mvura, ndinoita majuti, tinoziva kuti kana munhu uchiita juti unongovhura kamvura patepi wotanga kuita sei. Muchiti munoenda kunochera mvura? Kumvura panopamba pabudi mvura, toti munomuka muzuma mvura inonetsa, ndinoenda kubhoho. Dzimwe nguva nogona kuti ndombonosiya bhaketi ikoko, ndodzoka kunoko, ndombotanga kana kutsvaira, kana kutsvairira munhu wacho, tanga ndatsvaira yadhi chimirira kuti mvura ivhurwe uko. Dzimwe nguva inononoka kuvhurwa mvura yacho. Saka zvinhu zvinotondiomera kuti mvura yacho inonetsa, munomuka muzuma kuti uzopedza juti racho apa nenge wakada kuenda kubasa by 7:30 nenda kuti kubasa. Ko ruva rashe mungati here mune zvimwe zvamunobatsirwa naruva rashe? Ruva rashe musikana atisamuke, ane makore mangani? Ane 14. Ane 14. Mungati here pane pekuti muti dzimwe nguva ndinomborerutsirwawo mutoro wangu uyu naruva rashe? Anobata sei munin'ina wake? Chii chaanoita chinombokurerutsira iwe imimi? Pamwa ruva rashe pamwana dzimwe nguva anombogezesa, kana kumudyisa chaiko anomudyisa. Chero basa mumbomo dzimwe nguva anoti kana abva kuchikoro ndiye anotoita basa, kusuka mapleti, kutsvaira mumba nekubika ndiye anobika. Ine anongoti mama imbozororai. Tiri muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tikutaura namai vaRufaro. Rufaro mwanasikana ane makore 8 ari kurarama neurema. Tichitaura namai Rufaro vatiwo zvese ndo vanoitira Rufaro, nekuti Rufaro haana chaanokwanisa kuzviitira, vanotomupfekedza mitambo. Vataura zvakare kuti vawane cheuwiri vanoitira vanhu avanotiwo majuti, asi pakuita majuti panoda kushanda mvura pavanogara, kana kuti nharaunda yavanogara inoyo Kambusuma iri kuti netsei mvura. Saka vanenge vachienda vachinochera mvura, vachiuya vakatakura mvura. Dzimwe nguva vanenge vakatotakura mwana kumusana, zvinova zvakuvapa dambudziko remuchipfuva, nekuti Rufaro iko zvino izvi akura asi vanenge vachimubereka. Ngatisanganei zvakare muchikamu chinotevera. Diaspora Insurance. Peace of mind guaranteed. Tinokutendai nekuramba muchitandadzana nesu muchirongwa Twice a Mother. Nhasi uno tina mai Rufaro. Rufaro mwanasikana ari kurarama neurema. Baba mushure mekunge mwana aberekwa vakambenge varipo, asi vakazoenda vakaita bete rawira mumukaka, zvokuti mai vakazongonzwa kuti baba vava neimwe mhuri ikoko kwavari kushandira. Mataura imimi kuti munobereka ruva rashe, dzimwe nguva muchitoenda kunochera mvura, mukati imimi iko zvinezvi maakuita problem yemuchest. Munomboenda kunorapwa here? Pane here pekuti munoziva kuti kana ndaita problem iyi ndinokwanisa kuenda kunobatsirika? Mwana mati munombonzenda nei kuma exercises? Ko imi mai vacho? Ini ndikuwa kuti ndiye anorapwa mari dzacho. Iyo zvinoti mari yacho yekuti ndiburitse ndinobhadhara kadhi, zvina ndikutengera mwana chikafu, anokutengera madhaipa mumba. Plus inini wacho zvekuti maexercise mwana ndiva ndoenda naye kumaexercise chete. Pakumubereka dai ndakwanisawo kuwana kana wheelchair yokuti ndeichita basa rangu akagara hake pawheelchair pake ndichita basa ndichimuona pari padhuze. Because dzimwe nguva kana akarara, dzimwe nguva anenge akuita mabed sores nekurara. Matambudziko amataura mumashure umu
iko zvino tinoziva kuti vanhu vazhinji vanenge vakatasa chirongwa ichi. Ndepapi pamungati dai kuri kuti ndikakwanisa kuwana zvakadai nezvakadai kuti dai izvi zvakwanisa kuitika muupenyu zvinokwanisa kurerutsa mutoro wandiinawo? Chandinokwanisa kuti dai dabatsirika nacho ndechekuti dai mwana awana uche chekutanga nemadhaipa ekumupfekedza. Dzimwe nguva ndogona kutoshaya mari yekuti nditenge madhaipa iwayo ndomupfekedza kana manepi kana zvimachira zvimwe zvembe zvingasisade ndomupfekedza pozi mari nendisina. Nenhau yekuti mishonga ari pamedication ane epilepsy futi, saka anomwa mishonga yanomwa, saka mishonga yacho inondidhurira zvekuti kuti dzimwe nguva kumupa kwacho ndogona kumupa iye anenge ndakwanisa kuwana imwe yacho inogona kutojamba ndikwanise kumupa ndizvozvo. Pamba pamunogara, pamba penyu here munogara munoloja here? Kana muri kuloja munogara makamuri akawanda sei? Pandinogara panapa ndinogara 1 room ndinogara. Pamba pabereki amai vamai vangu ndopatiri panapa, saka ndogara mu1 room plus 1 room yedu iyoyi mwana anozvimesera everyday. Zvino tinoda kuti utowacha washeni yake everyday. Pese pandodzoka basa totodzoka totomboita washeni yake, handisiye iri mumba. Dzimwe nguva totombosiya iri panze pozokadzoka ukavhura door muna zviri zvimwe. Saka padzimwe nguva 1 room yacho unotoita smart, imwe yekutoti munhu akavhura door ndoti amba munogara vanhu ikona kuti kune avo vakatarisa chirongwa, chii chamunoda kutaura kune vanhu zvichida vamwe vasinganzwisisi kuti kana mai vachichengeta mwana ararama neurema upenyu hwavo hwakamira sei? Kune vakatarisa chirongwa chino ndechiti upenyu hwamai vanochengeta mwana ane urema hwakaoma, handidi kunyeberana. But iwe ukazvipira wega kuti ndakuchengeta mwana wangu, unopedzera wakutongojaira utongomunawo semumwe mwana, uzive nenge watozvipira wega kuti ndewangu hapana zvandingaiti. Takambotaura nevamwe vanoti ivo vane kwavanomboenda vachisanganawo nevamwe vanenge vaine vana vane urema. Imimi mune here kwekuti munoti pane kwandinombosanganawo nevamwe vane vana vakaita saRufaro, kana kuti ndezvekutongoziva kuti munomukambozuma ndakambonzwawo kuti mai vakati ava vane mwana wavo akadai so? Kuriko watinosangana, dzimwe nguva tosangana muexercise, dzimwe nguva tosangana sekuchikoro kwaanodzidza kune vana vamwe vakadai vane condition yake yanayo iyo. Saka tinongosangana navo vana vacho munharaunda imwe. Vamwe vanoti kana vabereka mwana ane urema vanobva vamuvharira mukati, zvichida kuda kushaya vanenge vachitya kusekwa, zvichida vanenge vachiedza kuavoidha mashoko evamwe. Chii chamangotaure kune vamwewo vakaita semi vari kuchengeta vana vanorarama neurema? Nyaya yekuvharira vana iyoyo ichokwadi, ndakambozviita, ndaimbomuvharira imomba imomo ndichiti kuramba kwakabereka mwana, because brodi unenge wakuti munhu anenge achivhunza ane makore mangani, ane mwedzi mingani, saka iyo zvakukubata kuti ngandingomusiya hangu ari mumba ndikuzvifambira ndiri ndega. But yene zvindakaona kuti kuomesera mwana upenyu hwemwana neutano hwake, because ukaswera ukamuvharira mumba umu urwere hwacho hauperi. Ende haadi kusangana nevanhu vewe kuti pakati vanhu vane flu kana zvimwe zvirwere hatani kubatira, anokurumidzwa kubatira zvirwere zvakadaro. Pane vamwe vatakambotaura navo muzvirongwa zvemumashure vaiti handisisina upenyu hwandakanga ndinawo ndisati ndaane mwana ararama neurema, zvichida kuti handikwanise kana kumusiya, zvichida kana kuendawo kunhamo kune kuenda vamwe, handikwanise kurara ndisipo padhuze nemwana. Imimi mungati here upenyu hwenyu nekuda kwekuti mana Rufaro hwakabva hwachinja? Chokwadi upenyu hwangu kuti naRufaro hwakachinja, because kwese pandiri ndina Rufaro. Kuti kuenda kana kudese kunongera musangano yekuchechi chaiyo unotozeza ndoenda naye. Ukatoda kuenda naye paruzhinji futi munhu asingadi vanhu vakawanda, saka unotoona kuti ngozvigarira hangu ndiri ndega mumba zvangonaka. Nhasi unotanga tiri kukambuzuma uko kwataa tichitaura namai vaRufaro. Mai Rufaro
vane vana vaviri, Ruvarashe naRufaro. Mushure mekunge vabereka mwana kurarama nehurema, baba vakabva vaenda, havana kuzodzoka zvakare, vakatozonzwa kuti vava neimwe mhuri. Zvinhu zvinosuwisa, zvinorwadza kuziva kuti dzimwe nguva kana mwana ava kurarama nehurema, mutoro wacho unobva wasiyirwa mai. Kutaura kwataa tichiita namai vaRufaro, vataura ivo matambudziko avari kusangana navo nekuda kwekuti Rufaro anorarama nehurema, kuti vanogara vakamubereka zvava kuvapa ivo kurwadziwa nemuchipfuva, uye kuti havasisina upenyu hwavakanga vainahwo vasati vabereka Rufaro, nekuti pese pavanenge vari vanenge vangori nemwana. Tinoziva isusu kuti kuva amai ibasa, asi rinozova basa rakapetwa kana mai vava kuchengeta mwana anorarama nehurema. Mai vaRufaro vati zvakakosha kuti tisavharire vana ava mumba, asi kuti tivaburitse vasangane nevamwe. Toda kukutendai nerubatsiro rwose rwamuri kupa vamwe vatiri kuunza pachirongwa chino. Tisakanganwe nyaya yekuti dhaipa bhengi redu rinokwanisa kuenderera mberi bedzi kana imi muchinge maisa ruoko. Tinoramba tichiti rambai muchiteedza zvirongwa zvatiri kukuunzirai pachirongwa Twice a Mother. Dzamara tasangana zvakare svondo rinouya.